Emerson Mnangagwa, who hesitated Zimbabwe into an outhouse yesterday, dishonestly claimed he doesn't know where Wicknell gets his money. He is head of state, and if he doesn't know how all that money is made, then he has no business occupying State House. It was such a stupid lie. Paul Matavire would have seen right through it. Sana pena mashoko atikona chikokomendo pana pane vakomana muri kuona this Facebook hendo awo yachokwadi chizere vanouya vachifumura aiwa vakomana veopposition vari vachikomenda pamusoro mashoko atogwa nemutungamiri wenyika achiti aiwa Wicknell Chivayo is not my friend, handimuzivi, munhu ane mari dzake hadzisi aligned neni. Sana pena mashoko mudanyoro panapa subscribe or like or on the bell icon. Tipina panapa anoendera achiti then he bizarrely called Wicknell a philanthropist. That is no different from calling Chidumo and Masendeke philanthropists. He's a lying weirdo. He proceeded to challenge Vakabirwa to go to the police. This was a huge insult to Zimbabweans and the proof he was covering up for Wicknell for some criminal reasons. Mnangagwa is being dishonest and deceitful about 2030 and being a constitutionalist from the lies he told yesterday. He lies is eating his favorite dinner. Ndomashoko anobuda togwa panapa nemukomana uya anaunzi chikwadi chizera achiti aiwa panapa anoyachitara mashoko ekuti kana muchiti mari yakabiwa vakabirwa endai munoripota kumapurisa. Ndomashoko ari kuyatogwa panapa zvinzi aiwa these guys they are covering up each other. Tinoona zvekare pahendo yakomana namajara so anobuditsawo zvekare mapostiwo atoona kuti Wicknell Chivayo anodhipendawo mutungamiri wenyika achiti aiwa is a constitutionalist achiratidza kuti mutungamiri wenyika haazivi and haazi linked aiwa kupa thousands nemota dzaanodhisha out. Tuzive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bvina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.